Zimbabwe kazwai rangu zita andinonzi Andrew Neshamba nzo makadini tinofara shumba makadi zvenyu tiri nani hedu tise maoko aiwa zvanzakazviri siyalibingelela muli yeZimbabwe elami igama ngingutadiwa nashekutama umandlovu wenu waspecial nhasi uno tadzoka munzvimbo yerushinga ndofunga munotondera paya tichikupai nhau yekutemwa kwemiti zvisina tsarukano tadzoka zvakare tichiona kuti ko project yaitwa vanhu vapapi patakaburitsa nhau iyo ndingade kukuzivisai kuti takaudzwa kunzi kanzuru iri involved, MP yaive kuno was also involved. Saka takachibvunza kuti ko zviri kufamba sei tienda kukanzuru, vekanzuru vakatitiza yechimhanda hapana akada kutaura nesu. Nhasi uno tiri kudzoka tiri kuona basa kubva pataburitsa nyaya vakabva vamira basa ravaita kukana raive pamutemo chii chakavamisa kuti vatadze kuenderera mberi. Vamisa kudaro chiri kunyanya kurwadza kamuri yeZimbabwe ndechekuti miti iyoyo yakangosiyiwa yakadaro. Ndofunga pana someone ari kufixwa. Munozviona senzo? Pane zviri kutoitika zvinorwadza zvinhu zvacho zvinoitika kubuhlungu muli yeZimbabwe. Siyathemba la lasibona njalo sibuya lezihlelo lapha safika khona kuganyulwe izihlahla kwaganyulwa kuthiwa councilor babe involved MP labo khanya babe involved. Sathi sazama ukuthi sikhulume labo kodwa akula esayinelisa ukuthi sikhulume laye simthole sikhulume laye. Kathesi siyaphenduka sifica phela lokho kunjalo khanya ngani iproject yangikhona le yayifuna ukwenziwa ayisazanga yandawo. Izihlahla lokho ezikhona apha zibuthanisiwe ezinye zangikhona sezizidliwa ngumuhlwa. Chimwe chinonyanya kurwadza ndechekuti ukada kuti vanhu vagare kuno uye mutaure nezvenyaya itinzwe unonzi ndikazozika ronzi ndini ameroti ndiani wachanenge achivatyisa kudaro. Zvoratidza kuti pane zviripo zviri kuitika ko vanogochei kana pasina ndo pane mubvunzo ipapo. Naizvozvo kamuri yeZimbabwe regai titaure nevairi vatatu panzvimbo ino tingonzwawo kuti vanoti kudini asi vatiri kutaura navo vamwe vacho vana vaishe nasekretari wavo veruzhinji vamwe hatina kukwanisa kutaura navo nekuti vanenge vaikuti munozviziva ndovamira zvakaita. Aliqiniso muli yeZimbabwe siyazama phela ukuthi sidinge abanye esingakhuluma labo kodwa ke bonke bayasaba bathi hayi asifuni kungena kikho so salinikeza ke ababili abathathu esenelise ukuhlangana labo sakhuluma labo bachasisa bona ukuthi bakubona njani njalo bazizwa njani ngesenzakalo lesi esayenzakalayo. Sengwadze muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level.
dzemzi muchiona kudai so miti ikatemwa kunoko wakabva wangosiya zvinhu zvikangodaro ingadai zvawakangopedzisa kuti kugadzira zvawaiita wozongoenda zvose zvawakabva wangosiya miti yacho yakadaro ukukura ya mwana kumucheka musoro uchida kuona kuti anofa here akafanita sei ingadai wakangopedzisa kuti pawatema wogadzira zvawaigadzira kana yanga iri furniture yacho wopedzisa zvawo kana waizosupply kune zvikoro kana kuita sei toona kuti zvawaita zvine musoro here manje apo kuona wasiya zvakadai so unonatsoshaya kuti zvichafamba sei ende miti yacho changoora here ingadai zvawakati miti iyi woisiya zvaichikura toona kuti inofa yega kungooma zvawikangomira kudaro zvachitombori nani pano kuti woitema vana vedu isisi vanozokura vachiona chimunyika hawana kana chavanotombokura vachizoti kwakutori nemiti ikakura so wangokura vachingowana tumiti chosara tudiki diki kuti ndiziva kuti zvavanoita zvinenge zvichimboedza kurevesa nyika. Ini ndoitawo takawira muzika ndikutaurawo pamusoro pemiti yakatemwa nevanhu vaibvawo kuMoza. Miti iyi tinoshavaza twaitemerei ende waigadzirei. Titaura pamusoro pemiti yakangotemwa yabva yangosiyiwa yakadai so ndingoungooba TV yemunhu kuenda unoisiya una mazori inenge ichishandiswa nani inoshandei ende wakatourayira history yedu apa hapana mwana wandabereka ini hapana mwana anozozviona izvi anozomboziva kuti kwanga kune miti yenzou mungariondo kana kuti muchena rota yanga yakakurawo kudai angoonawo kuti muti uti munzwa tudikidiki turi apa saka isi tinoda kutoziva kuti zvitori nani wadzoke zvavo wangotora miti yavo takure wangopedzisa sezvanga wakaita basa ravo ravanga wakatanga wangoripedzisa sematangira wanga wakariita kwete kuti sidzira panzira wobva watiza miti yavo wotisiyira nhamo futi kuno tinozvisa kupi isi tiye ndichazodawo kugarwa neumwe munhu anozviita sei kana akuda kutovaka imba yake panapa kana akada kuita munda anogadzira chii anotangira papi haana kana sikavheta chairo kuti anopushisa zvimuti zvakadai hazvipushiki kana nemombe kana vanhu chaiva tokwanisa kutozvisunda nemaoko kuurayo kwaita sei nyika ikoko kwekuti unobva une imwe nyika yako uya unouraya Zimbabwe muno. Right, ini zita rangu ndetwa Mzondiwa Mushosho. Ndiri secretary wa Chief Makuni. Nzvimbo yatiri ino nzvimbo ya Chief Makuni ward 23 Katoni. Zvamuri kuona miti yakatemwa imbavha idzi. Vanhu vakuMozambique uku vaibatanidzana nevanhu mukatoni kuita basa iri rekucheka miti. Asi hapana zvavakaita miti yakutosvika pakuora kudai. Kura ya mwana uyu. Asi very funny kuti mambo Makuni vanoramba vachitaura now and then kuti miti haitemwi. Unotema ikaoma zvine iyi yanga ikachekwa iri munyoro chawaida kugadzira hatizivi kuti waida kugadzira chii. Asi kanzo iripo wagari vemukatoni vacho vaivashandawo futi ipapapa wari kutonyunyutawo nekuti wakashanda basa iri vasina kana mbobhadhara kana sendi zvaro. Saka utsinye hwakadiho vanhu vedu vachakura vachizoona chii miti ikadai so makuriro yakaita havachazotombozivi kuti kuno muti yanga iri muhombe kubva kudini. Saka utsinye uhu asi mambo vanoramba vakataura ajenda yavo paward assembly vachitaurira masabhu kuti udzai vana kana anyone anouya kubva Mozambique kupi anofanira kunge achisvika achiona mambo wozivisa kuti muno ini izvi handidi asi zvikaitika kuno muward 23 kuKatoni zvikangoitika zviye zvokuti wakanga wari under council kuna chifukwa chawana kusvika. Saka tarirai zvikaita miti yakutoora dai wanga wakapedzisa basa ravo zvazvini nani pamwe otherwise waiveza here kana kuti waitengesa zve pamwe isisu pamwe taizototengawo kuti tione kugarira pamwe waiveza mabhenji machairs so zvazvakanaka kuti waipedzisa zvavo basa ravo zvino wakatotiza wakaenda mheni kuti wakaenda ku
Munozvanzo chinonyanya kurwadza ndechekuti muti mumwe chete kuti uzonzi wakura kudai so zvinotora makore 40-50 years zvokutoti mitiyo yaona utongi hwenyika yeZimbabwe wakasiyana siyana. Ichokwadi ingoripo mumwe munhu ozouya oti ongotema ende zvinorwadza ndezvekuti vanhu vacho havasi vemuZimbabwe havanzwisisi kukosheswa kunoitwa miti muZimbabwe. Ndiko kuMozambique of course, but vangakabatana nevemuZimbabwe. Vakabatana ukaona pamba penyu muchiroyiwa pane wemhuri atendera kuti zviitike izvozvo zvacho. Apa mimwe miti inoyera ka ipapa patingadai tiri kuwana mishonga, mimvuri, zvakasiyana siyana mabasa emiti munhu aziva. Kana idzo huni chaidzo ipapa ukatozotema hako unokwanisa kuti unodziya. Ndofunga tikaenda nemiti muguta reHarare nekutsvaga kwavanoita miti kuya vanototi makorokoto zvedu zvaiita zvinenge zvatobhadhara kusaiti kwavo. Akubuhlungu mhuri yeZimbabwe. Isihlahla liyazi ukuthi kuthatha iminyaka eminganani ukuthi isihlahla sihlanyelwe sikhule size sibe lusizo ebantwini, kodwa omnye umuntu